Another day, another muri yeZimbabwe kwawiwa pari kupisa kumalawi kuri kumhanywa mabail outs vari kumhanya zviri very legendary kunozoti vari kuramba kuda kubirwa election inyaya iri kutonetsa ikokoko because zviri pari kutaura kunzi chakwera wakadyiwa ndo nyaya dziripo but nhasi handina kuuya kuti ndinyanyise kutaura nenyaya yezvinhu zviri kuitika ikoko munoziva kuti ndinonyanya kuda kufarira nyaya dzinenge dzichiitika kwedu nekuti ndo nyaya dzatakaunganidzirana pano tichizivisana zvese zvinenge zviri papapa. So finally Themba Mliswa azopindura comrade bombshell blessed Geza pane nyaya yaitaurwa yema-allegations yeye kungoti but unoona kuti respond yacho ndeyaya yekuresponda zviri zvekungorespondawo zvingoriwo zvekungotiwo zviya zvekutonya kuti haasi kuresponda zvekutya zvekushaudha zviya kana zvekuratidza kuti munhu ari kuningira no ari kutobvuma allegation but achichinjirudza narrative kuti aiwa kwanditadza kuzonoona hama dzangu kaini ndo nyaya iri pano iri kupindura naThemba Mliswa pana pachiti these propping up Sekuru Geza to attack people for simply meeting their relatives should know that politics is about ideas, visions, etc. The ability to acquire buy-in for them for the electoral mass. It's not about cowering every opposition with threats of death. Ndo respond yapindurwa naThemba Mliswa achipindura nyaya yani yakataurwa naMutara Geza achinzi yo mpana yo waenda unopuwa mari yo mbomira yo dopuwa mari kuti utange kuti utaura zvakashata pamusoro paChiwenga ndo nyaya dziri kutaurika panapa. Iye Mliswa uchazotaurawo achitaura zvakawandawo zvimwe but pane zvimwe zvaunongoona ungoti kungorasa nyaya achiti some of us have spoken out against corruption for no political expedience unlike the current grandstanding engineered as a public spectacle towards a very sinister agenda. Corruption should be fought holistically, not in a manner contrived for limited political targets. But Mutara Geza is fighting inonzi iyo corruption 24/7 ndo chinja atonyanya umhanya ukatobvunza kuti revolution yaGeza iri pakuti chi iri against corruption how zvigananda nekutaura kuti vanhu vaenda zvinobika mopano worms vari kunokanga madora vari kunokanga vari kunofraya matemba vari kunotamba pada vachispenda mamillions ndo zvinhu zviri kunyanya kupopotwa nerevolution yaGeza izvozvo. Saka izvo kuzoti aiwa isusu tinozodaiso dzinenge dzatongowo dzimwe nyaya honestly speaking. Ende ndiri kutambira imwe nyaya zvekare panapa iri kunzoni timu rese raida kumhanya na Tagwirei Stereke rakanyararidzwa izve. So pari kunzi where is kuda kwashe and his land tenure shenanigans these days. He was told by handlers to lie low because the corridors of power are boiling and they also told him to drop the central committee membership noise achititono hanzi ayo ugogo inzvimbo yekuti kunigirikino zvekumhanya. And there is other issue iri panapa. It's always important to know nhasi kune meeting yadedzirwa naChristopher Mutsvangwa kuJongwe House but saka ndisikuziva nguri zvinhu zvaada unonyatsotaura nezvazvo asi ndichazonyatsa kukomenda nezvazvo kana achinge apedza kutaura zvanhasi vari kunyatsoendera kunigirikina handinakusangana nayo yandijamba. But in any word in the street zvandiri kutambira pari kunzi Zimbabweans will receive shocking breaks of news anytime massive shake up that will silence all this noise coming. What's this? It looks like the two words in two different government letters fired and resignation. Two most senior people are going home. This is the current situation right now. Ndo zviri kutotaurika pano. Ndakaonawo Kasukuwerewo ari kutaura kuti zoni ED time is up and he must go. Ane yake yaari kutaurawo. I don't know kuti tingati tiri pa the right time here to listen to people like Anakasukuwere kana kuti ndeve ngosiya vachipengera kwavari kupengera vari ikoko because vanhu vakanyanya kutambura kana nana Akasukuwere baba Asukuwere Jonathan Mone rimwe team rarea andife ndakakanganwa cha 2008 inini zvangu ndiri seni but zvinhuwo zvekuti ari ngotaurawa. I think it's always good kuti kwakaske kungojamba zvinhu zvakadai so zvanenge achitaura because zvinhu zvacho zvinenge zvisina nebasa rese. Ndiri kutambira zvekare imwe nyaya mufana wechidiki anonzi Raspombi aimba zimudhanzo uya ari kunzi zvoni akabatwa achifamba nemabhurongo nezvinodhaka macough syrup aya. So panapa ari kunzi zvoni mukomana arohwa makore ake 6 months ari mujeri ndo mutongo waari kunzi azopuhwa finally. I told you before ndikati kune vanhu vazhinji vari kutengesa madrugs vatengesa zvinodhaka vachishandisa zita reZANU-PF nguva yavo yakadamburirwa
zvakanzi kwete kana pana wamuri kutoziva izvezvo tichingotigirai mazita tifambe. Saka mukomana anzi angoonekwa kaonda fit kake keblack kanga kari targeted zvekutodaro ndobva achiita se ndobva atanga kumhanyiswa akamiswa varambomira vatanga kumhanyiswa achinoteerwa ndobva abatwa ndokutosungwa kwakatoita ikoko. Saka mukomana atorwa 6 months mukati atotongwa zvatovharana zvakadaro kunzi ita tongokubatai mune zvinodhaka mune madrugs. That's it. So that is the situation right now pane mukomana wacho I know kuti munenge mune zvakawanda kai kuda kuningirikina but nhasi sekupromisa kwandaita handisi kuda kunyanya kupedza nguva ndiri panapa. Right, there is this video iri kutaurwa naOwen Muda paaitaura netimu rake vakomana vekumidlands ava vari kuvhura hombe but ndikuziva kuti pane zvakawanda zvinenge zvichityiwa nevanhu ivava but it's always good. Inzwa zvaari kubuda achitaura. 2030 haina kubva kuna president vamuna ngagwa 2030 yakabva kwamuri imi vanhu saka tisashaye hope nezvinhu zvabva kuvanhu. Unoona chinonetsera varume ava ndechekudai so vanoita yaskiri inonzi kubhaidza kudzungaira. That's what they normally do. Kunonzi kubhaidza kudzungaira vanongobudikira vototanga vasiri kutoziva zviri kutoitika. Hanzi nyaya yema2030 yaya haina kubva kuna vamunangagwa resolution 1 hanzi yakabva kune imi vanhu. Aya let's be very honest ka iwo wakambobuda here one day iwo kundiona panapo wakambobuda one day here uchidedzera kuti 2030 ngairamba ichiitwa iwo. Why usina kubuda uchizvitaura? But these guys ndo vaifamba ndikirikina vanhu vanoungana votaura voti 2030 vatosvika 2030 hey it's a slogan yakagadzirwa. Saka iri slogan yakagadzirwa ndobva vatongodzokera kuti vanhu vatase ndozvo vari kutaura but iye munhu ndiye anoenda pamberi pavo notaura vanhu chaunga ngachidedzere izvozvo chega chaunga ngachitaure ngazviitwe pasi ka ngazvinyorwe somewhere ngazvisainwe somewhere kuti aiwa vanhu vari kuningirira ngapagadzirwe kana mapetitions ekuona kuti zvinhu zvasainika here paona kuti vari kuwirirana nechinhu chacho kana kuti vasi kuwirirana nezvinhu zvacho. Ndo basa rana ngirikini vese vava ana zaki ngavaite something ngapagadzirwa certain system inoiswa yofamba vanhu voenda vachinoisa fingerprint vachitaura zvavari kuda. Mazuva zvango easy zvingogadzira chinhu system fingerprint vanoisa ndani kana system vanhu uyai mutaure zvamuri kuda kuti aendere mberi kana kuti aite se abve ndozvo zvingori simple so but hapana nikana one chakadaro chakamboitika kungounganidzana tumusangano twavo and the funny thing vanounganidzana vanhu vemupati mavo imomo but yakabva kuvanhu haina kubva kune vamunangagwa. Saka musarashaya hope nezvinhu zvakabva kuvanhu type yemadictator. So if you go kuRwanda ezveso that's the same way yavanongorova nayo vakomana vacho enda kwese kwawada kwese kune madictator vese ndosikirira ve vanongoti ndagara ndati handisi kuda ndoda kutoenda padeni utanga vanhu ndo vari kumufosa vanhu ndo vari kunditi ndidai so vanhu vapiko ndosaka inezvo vanhu kuri kuitwa mafidlongo ekutengerana mota nemota zvakaoma izvi. Ndoziva kuti kutaura zvinotaurwa zvipere tinogona kuramba tichingotaura but ndisanda disappear kana ndisanda kunzwisai something chandoda kuti muteerere panapa ndodongozivisa vanhu vese kana uchingori muSouth Africa uchida kuregister company obva vhurwa FNB business account usina work permit kana start permit ungori nepassport yako chete yona iyoyo zvinoita but conduct education research vabate ndo vanhu vari kuitira vanhu zvinhu izvozvo vanokwanisa kuregistera company okuvhura FNB business account usina work permit handiti. Saka musazovhairwa nevamwe kunzi hamuna mabank account mukore uno kune education research ka inopedza basa vabatei mutaure navo mubatsirikane kaproblem kamunako kadiki munongobatawo kamari kenyu nai mobva matoitirwa basa racho.